Pamagara mai panonzi pamushanda panobhadharwa mari. Ndofunga pasamane parikauya rakauya richisanangura mari kuti wamupurisa kuti mari champion Kanyama ari kuti ndakaramba mukadzi ndikamupa sheleni. Zvino mukadzi ari kuramba kurongedza mudziyo yake mumba. Ndonyaya ipambiri. Zvizvo zvakanyezerwa. Amai. Zvakanyorwa ndizvo zvamukaita. Murume akaramba akatibhadhara sana. Asi chikonzero chake chavakati mukadzi sana. Mukadzi asati wangu. Ndiyo. Musati akati mukadzi asati. Akati asati. Akati asati. Konzero chakanetsa mukati memba yedu. Baba vari kuti iwo mukadzi uri hure. Ndipanda wabvunza ndahura nani? Vanhu vana vari pana vasi vangu. Ndine vana 7 naye. Murume uyu. Vanzi uri hure ibva pana. Ndichakura. Ndati kwatahura naye wacho ndiani? Chikomba cheche ndahura nacho. Isai apa chikomba cheche ndahura nacho. Chizikani kwenda wabereka wangu zvechikomba cheche ndahura nacho vana 7 vatabata bereka. Chikomba achina kubuda. Saka so ndoshanda kumbira kuti chikomba cheche ndikabereka nacho vana 7. Vachiisa apa. Netoa kuti ndechikomba ndikabereka nacho vana 7. Ndichine vana ivana. Ungenzerewo. Tosinga shanga. Muruchi. Taura vari kuita vari kunyepa zvavo. Inini chandikaendera kwatezvara kuti ndimupe shere inyaya yekuti akanyora zita rangu akaisa foto. Ndo pandikanetsana nemudzimai tikapedza kunzwisana kusvika yatongwa nevakuru vekuchechi. Vabereki ivo baba pachezvavo vanga varipo vakati bhodhoro hachina basa. Saka nekuona kuti zvaitwa nemunhu hapana chinhu chisina basa uye zvechairevei. Mukadzi makamubvunza here akataura chikonzero chemvura chezita remumvura? Akabvunzwa nemukuru wechechi haana kutsanangura chikonzero chaakaisira zita mbudzi. Nawe bhodhoro racho. Bhodhoro racho nditwena. Amai, muri kuzvinzira zvekutaura murume. Ndakuti imi makaisa mvura mubhodhoro ro amaisa zita rake mubhodhoro. Hamuna kutsanangura kuti makazviitirei. Akatoda kuti nzwa kuti imi makazviitirei zvanzi zvine chinangwa chenu. Ipapo ndikuparanga. Handipaziva. Hamisi kupaziva. Bhodhoro racho kozita racho ripo. Kapepa katorogwa rakabharwa karikokati. Imi makaona kari mumba? Ndakatoriona ndakagara 4 days ndiri mumba. Asi chakazoita kuti ndione ihope dzakangouya dzichitsanangurira pamusoro pebhodhoro. Ndobva ndandonanga panga paine bhodhoro. Iyo vabuda vaenda kugadheni. Ndoandatora bhodhoro ndoandasunungura mudenga paranga rakasungirwa. Ranga rakasungirwa pabango redenga. Ndasunungura ndoandabudisa kapepa ndokona kanzi champion Kanyama. Ndandadzosera makare ndandavhara ndandaturika. Handina kuvabvunza. Ndikati muridhi wangu kana zvakanaka achanditsanangurira kuti
takazvisara tikaita zvakadai panapa pamusika. Ndanga ndabuda ndaenda kukaripa. Saka ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Havana kubvira vatsanangura kuti muteuro uyu mushonga here kana kuti muteuro vaindiitira rugare here kana kuti zvakaipa. Amai munogara nombomini? Ini ndogara pega, ndinokubuda kwavakaita. Mirai kana ndoda kuti mungoni kupindura mubvunzo ndo. Ndogara. Mogara muri tuni muri buni. Achasingagari kunoka. Vakatouya pokuya kwakaita kwakwazi mangana. Ndipo mutaura ini ndoda kuti mungoni kupindura. Imini mbamini mugara nani? Ndogara namwana kati. Panguva yakauya murugara nekamwana kadiki. Kari kusi. Imimi saka mukufunga kuti ndiani angawedza kuitira imba mwana unyere kuisema nati. Muroya akapinda mbamini. Aiwa muroya hapana. Baba ava pavakabva nokuti vane 2 years vasipo. Pavakabva ndiko vauya nebhodhoreri vachiuya vachisomamaya. Pavakapinda mumba mei bhodhoro havana kuona. Pavakauya kuzomangana ndipavakauya kunokuona bhodhoro. Ndipandikutona bhodhoreri. Saka mutaura kuti kumba kunyama mvura mabvunzwa nenyaya yebhodhoreri matozoiona muri mudai. Ibhodhoro ndinotoriona ipapo vari kutaura. Nokuti vangu vasingagari kuti ipapa havasingara kumba. Ndikungapa vakauya pacho vane 2 years vasipo. Pavakauya vari kugara pasisi wavo. Ndipo pavauya nebhodhoreri. Masesa nyaya iyi. Sorry. Ndakanga pavari kuti ndane 2 years ndisipo pamba. Inini shereni ndakavapa musi wa16/09/2024. Saka ndaona kuti hapasi kugarika pamba. Adzimai vangu vachinja maloko edzimba dzese. Izvo kii yacho ndinayo. Handina kii yekuti ndipinde mumba. Ndopandikaenda kunogara kwani panzvadzi yangu. Asi tsamba yatezvara yekuti arongedze mudziyo ndoiri kundipa simba rekuti kozvino akawirirana natezvara kuti arongedze mudziyo auye nayo. Asi ndichasvikawo kundobva ndirambira. Iyo nyaya ndoda kuti ndinzwisise kuti koini ndozodii kuna atezvara kana andisvikawo atezvara vakandipa tsamba iyi yekuti mwana wedu ndaenda arongedze mudziyo auye kuno. Taura masesa. Atezvara nyuwa uya. Pamusori atezvara varipo. Vakupupurire mashoko amuri kutaura. Varipo here? Imimi mamu namu. Varipo here baba. Bye. Unaweza ndoto. Sasa zoshiri na watu wakapira kuti wasaungana naye. Kuti vaenda kunya yao. Hizo hapa shere kukaza changu. Yeye anaenda bado. Sasa ndio first time ya utoa hapa. Sasa shere na wangu alipira bado. Sorry dad. Shere ndakaenda navo paSadomu. Ndopandikavapira shere. Ini Sadomu ndobvazosunga zvoenda kuvabereki vacho nemudzimai wangu. Ndopavakazonyora tsamba. Asikamupambiro nyaya yako zvakadaro yaaiparwera padare yenzarisiwa dambudziko rapinda ubadereshi kuti mozosvika pamushere ramuchendwa kuti shwa ripuwa mudzimai. Vamwewo pamusoro wechangamira pamaonero andiri kuita babavo vari kutaura nezvebhodhoreri pavana 7 vataurwa namai avo. Haisi nyore kuti baba vangomuka vachiti handichaduka nenyaya yebhodhoreri ravakabata. Chiri chechokwadi baba vanga vanyatsotaura chaizvo izvo zvavari kurambira mukadzi kwete zvebhodhoreri nokuti 7 vana haisi nyore. Pamusori kune vamwe vachine zvokutaura here? Taura yangu. Ini pandanzwa ndokuti amai avo vataura kuti vane vana 7 nababa. Baba vakutaura kuti vana havazivi. Vari kuramba kuti vana havazivi vangu. Ipapo
baba avo ngavataure chokwadi chikomba chibude chine vana vakaende kumadziri kunoonekwa ropa ravo kuti harizi nevana here 7 ipapo nokuti pane vana 7 chetaura kuti vese havasiva ipapo ipandanwe baba avo havanyatsobuda pachena. Pane mumwe anezvokutaura muzaika ndoda kungodzoka pana baba kuti 2 years hamusi pamusha mauya mane 3 days mona bhibhodhoro ramudenga dairanga de 2 years bhodhoro isi zvakanomudzika kuti pane mabhodhoro ndiresitosiri ipapapo ndadaide musani mativa mukakanga apa isina taure zvindoto bhodhoro rakaiswa 2024 vanoti mondibata akamboti 4 days back kuchenjera kutaura nekutaura makuva akusenzi taura ichi 2024 ndopamukaona bhodhoro ndopandiona ndopatichanetsana ndopandikazoenda kwatera mutaura kubva 2024 bhodhoro mamakachengeta bhodhoro ndandakachengeta makachengeta kupi ndandinaro kupi ndandiri kuprazi ndomadi saka ini pamakore aya andagara ndaida kuti maybe pamudzimai wangu angadzore moyo, saka iye haana kudzora moyo. Kana izvozvi makiyi andiri kutaura 2024 ndopakachinja makiyi edzimba. Saka kuti ini vanditendere kuti ndipinde mudzimba dzangu inini havasi kunditendera. Vana vari kutaura kuti ndakati havasi vangu, handina kubvira ndataura muromo iwo. Vana vari kutaura kuti havasi vangu, vana vari kugara kuShamani. Handi vana ndevangu. Vana ndavatoisa mabhethi vese ese nemuyangu. Ndozosvika pakutaura kuti vana havasi vangu nepamusana pekuti vandisa mubhodhoro. Ini chikafu chaiviswa mubhodhoro ndeyandaramba. Hazvina chokwadi chozvamutaura. Ini kana Merai ngataure. Ndaida kubvunza. Mimi 2024 ndopamukaona bhodhoro rakaiswa zita renyu. Ndo magara makore esaya makachengeta bhodhoro iro. Chakuita kuti muenda kwatezvara imotaura kuti bhodhoro iri zvakadai kana kwasadomboni chii. 2024 makazoramba mukadzi mukabva kupuro rini? Ndakaramba naye musi wa16/09/2024. Sadongo ndiye akaenda neshereni kwaatezvara. Atezvara vanoriziva bhodhoro rakatongewa nemukuru wechechi. Saka muri kuti makaramba mukadzi 2024 kusvika zvinoisvesa kuti makagara zvenyu muchingoti achavaitira zvinhu zvake ari kutoye pamba pangu. Saka ndaona kuti no, inini ndikuomeserwa netsamba iyo naatezvara. Mudzimai ndiye ari kuramba atezvara vasi kuti tsamba yemunzi tsamba iri kuti ndazvinzwa mukuwasha, asi wangu anouya nemidziyo yake. Pamakore awagara nemwana wangu, apa handizi kumutambira unodzokera naye, anorongedza simba rake, haasi kurambwa. Ndatenda mukuwasha, ndini wenyu Tezvara. yakanyorwa netsamba iyi. Tsamba iyi yakanyorwa musi wa 16 September 2024. Amai, kamuchadere murume? Kubaenda ndakangosara ndiripapo nevanochengeta vana. Vana vangu havana kuchengeta, ndakwataita kana kwataikaanonorondoitwa vana vangu ndinovabeamburi. Mama, baba vanoti mukadzi havachada, vakamupa guru 2024. Saka vari kuti mukadzi ari kuramba kusimuka nezvinhu vakamba pavo, ivo havachada kuti vatagara kuno. Right.
Imi mekuti hamusada mukadzi. Inini mukadzi handichada mukadzi, ndakaramba mukadzi. Mune vana vangani? Vana 7. Chikonzero ndechekuti kudii? Chikonzero ndechekuti vakandisa mubhodhoro, vakanyora zita vanhu Pane zvanhu zvaafekita inini munyaya yekuti. Yes. Noida. Chokwadi mama. Chii chakukanganisa iye zvinezvi kusvika zvinonyepa? Chatikanganisa iye zvinezvi ndechekuti handina chandogona kuita mukati meupenyu zvinobudirira. Unotora zvepfungwa here kana kuti zvemumba? Zvepfungwa. Pamba mune chii? Pamba pane mombe, pane chigayo, pane waterpump, pane marata. Makatenga mina. Ndatenga ndinadzimai. Saka kunze mada kubudirira chii? Chamuda kubudirira kunze chii kukura kudai? Chikonzero chekuti pane zvandiri kudawo kuita kusvibira muupenyu asi hazisi kudi, hazisi kufamba. Muri kushaya chiya? Muri kushaya mari kana mutadza kusenza kana kuti mutsvage kushaya chii? Aiwa, in fact mari chaiyo haisi kubatita. Mari makore maka? Enda ane 51. So 51 munofunga kuti muchine simba? Simba rero. Kana mukaenda kuna vanoverenga sayenzi kana kumabhuku vanotaura kuti makumbo enyu haasina simba kana maane 50 years. So kana musisina simba kana maane 50 years, imimi kurarama kwenyu kana kuti yatinoti standard living yemunhu kana kuti yatinoti maybe minimum yelifetime i60 years. Saka masara ne8 years kuti tira munogona not 8 years. Masara ne 4, aiwa, masara ne 4 kuti musvike pa55. Masara ne 2 years. Ndo dzamunokwanisa kupaparika muviri. Saka muchavaka chinhu chimwe chinomberi kuti muzoti ndapfuma. Saka pa2 years dzandasarurwa nadzo idzi dzokudziwa nemudzimai here wandinaye. Hamuna kufara? Handisati ndafanira kutaura, saka ndakatiza pamba. Yeah, but isusu mutemo wadaro kana kuti zvatinotarisira mudaro zvinhu zvenyu hazisi kunyatsotaurira ngozi imimi chete whatever zvamakataurwa nemaprofita acho kana zvamakataurwa nen'anga zvamakaenda nebhotoro rino isusu muno mudaro hatizvitendekedzwa kuti kana matarenga daro itaura ndakabata amai avo panakagadzira bhotoro iri vairoya murume. Zvino kana vasina kutaura izvo muno mudaro kuti vairoya murume, hatina kana kodzero kutaura kuti amai avo vabva mushapa wake. Imimi zvakare mutemo utaura kuti kana imimi mukaona kuti kuna hazvikuita zvakanaka, kudare redu rinoda kutaura izvozvo. Kana mukaona kuti hazvikuita zvakanaka, munogona kuita appeal nyaya yenyu moenda kumagistrate court. Kumagistrate court kana maenda, still the question ndeyekuti iwe muda kuramba amai avo, but kushata kwazvakaita you end up makusheya mushamu chete. Saka ndaandisaso zvamukwana apa amai vari kumuruma wangu ndiri kumuruma. Imimi hamuna mukadzi wamina kusaidi? Hamuna mukadzi wamina kusaidi? Alright, kana musina mukadzi wamina kusaidi, amai imimi nzunzi makachinja makii. Uyu murume wenyu ende mamupa makii adzokere kumba kwacho, adzokere kumba kwenyu. Tozoona kuti kana adzokera kumba kwenyu anoramba here, anotadza here kugara kumba kwenyu, nokuti imimi musha wakavakiwa muri mese. Vana 7 asi vokutamba hatigoni kuita vana madestitute because
imi baba mushada amai. Amai kana vasina kuhura vasina kuita chituyo pamusha penyu, hapana imwe reason inotarisa kuti mukadzi anorambwa naye yakafanana nenzira iyo. Yes, kukanganisika kutaura mungakanganisike. Zvatiri kutarisa pari kutarisa maijiji enyuki maapapi. Dai wangazigona unoroorwa dai kutaura dai wabvise chere nomupa amai avaiti kunzako. But pavasvika apo vasagona kuroora yahomwenyu. Imimi muri kufunga kuti hazvisagona kuti ndigare naamai avo. Saka kana musagona kugara naamai avo zvazvinozopedzisira zvaita zvakureva kuti imi muchanotsvaga kugara. Nokuti vana venyu vanobhenefita pamusha wenyu. Amai avo vasina kwavasana vapa umwe musha kusaidi kunze kugara pamusha wavakavaka. Muita sei? Dai. Inini kuti ndozotaura nyaya yokuti varongedze midziyo yavo harisi simba rangu. Inini kuvapa shereni, kuvapa shereni handisati ndataura kuti amai ndavachibva pamba panga pasina mutombo iwoyo, asi tsamba tsamba inyaya isikutaura zvomutaura nyenge tsamba yavachizvisa tsamba inyaya isikutaura zvomutaura iri kutanga nokuti ndazvinzwa mukwasha, asi wangu anouya nemudziyo yake pamakore awagara nemwana wangu. Apa handizi kutambira, unodzokera naye, anorongedza simba rake, haasi kurambwa. Ndatenda mukwasha wenyu tezvaro. Iri kuti ndadzokere enda naye anorongedza makanga maenda kumusha kwavo. Mukanowapira zvamainzi zvamaifunga kuti mutaure. Iwo ndobva kupindirire zvimwe kuti handisi kuramba kutambira mwana wangu nekuti uda kuti abve mumusha mako. Saka ini nhasi kutambira mwana wangu ngaadzokera anorongedza zvaakasvonza zvesimba rake kuti achizodzoka kuno kwandiri. Asi iwewe pachako kana ukatarisa mashoko ewate zvavaiti ngawe iwe mukuru wakapana pamusoro pemama. Inini ndinotyira kuti kwatezvaro ndo vakuru kwandiri. Zuva rinofa mudzimai wangu mumusha mangu, ivo vachataura kuti tava kuti enda anorongedza midziyo yake auye nayo. Saka inini handigone kuti ndipasise kuti atezvara wangu mwana wenyu ndaagare mumusha mangu. Inini handikwanisi kudzinga mukadzi mumusha, hana kuti ndandamudzinga. Handifuna zvamutaura mumusara vanonzi maconflict statement ndamutaura panapa. Imi kuti hamuna kumudzinga mukadzi, hamuna kumudzinga musha kumudzinga kumuramba ndakamuramba. Hamuna kumudzinga musha, handina kumudzinga. hamuna kumudzinga makaenda naye kwaatezvara. Atezvara tinoti anodzoka nezvinhu zvangu maitauri chiya nezvinhu zvake. Vakati ndaenda arongedze midziyo yake. Maitauri chiva ivo vakazoya kuzondipa tsamba zvavakataura ivo ndo vakawirirana. baba mukadzi hasi arambiwa ende mafunga zvakanaka mumba wenyu. Kutaura chokwadi mambo. Imimi ndima kutombotama pamusha mugadziso zvakanaka zvamuri kutaura kufunga. Imugadziso zvamuri kufunga. Kuwezi pana apa isisu hatina mutemo ungatitaurira kuti isisu tisimudze munhu ane vana 7 kuti ngaabve pamusha upi, nekuti imimi hamuna kubata nechikomba, hamuna kuita sei, nekuti imimi maona zvamaona izvo zvopoto zvakuti hazive kuti muite mari yacho muda kuti ane mushonga. Kana musingaite nemushonga zvamakasvedza pamushonga zvakakwana strike paupenyu hwenyu kuti murarame imimi zvakakwana strike. Kana zvaikura kubva maita musiwedzera pane zvamuinazvo. Noti kuti taure zvanhasi kuti muri kuenda kunoasedza zvokuti muite mari ima musina nguva yacho. Nguva iripo ndezvamuri kufunga. Saka kana zvakadaro kuti muri nguva ndeiripo, hatigone pana kutaura kuti chimarambana panapa tiri kutaura kuti imi amai ava vanzongogara pamusha pako vagere. Handi vana venyu navo vagere pamusha ipapo. Kana vakuda vana baba vachadzoka pamusha ipapo mundo musha wako. Papapo changamisi ndikupanzwa. Inini handisi kuti ndavarege kugara nevana vavo, asi ndati mukadzi handichadi, handichada ishona yangu hamene kuti mukibata tiri kunzwa but zvazvinoita. Saka mazvada kuti ende kumenya kuti nyaya yanyu munosvika painopera zvakanaka zvamunofunga kuti ndokupera kwainyaita. Kozi panapa ndikakutaura kuti ndemasheya bedroom handina chandagadzira.
Nokuti kana mukaenda kupoti muchitanzana mukadzi pane maprocess anoitiwa tinogona kwaita panobvati imi munoona songe ndisina simba racho saka handidi kuti ndisvike ipapo. Imi kana muchiona kuti nyaya otonga zvakanaka enda kumagistrate court munotaura mumagistrate court nokuti mutemo zvaunotaura mazvototaura panapa iyoyo kai inonzi abuse kana kuti inonzi vanoiti women's abuse ndozvaita zvazviri kureva imimi ndimusada mukadzi wamakagara naye saka makuona songe zvapara zvamuruda kusaidi kune zvimwe zvinhu zvamuri kuona saka maakuti because kuti mutore uye wamina kana kuti mugadzi muite zvamuruda kune uye wamina hamugoni kuzviita uyo aripo so you are now abusing her kuti iwe chibva panapa infrustration yekuti iwe chibva panapa kundizokwanisa kuya neuyu munhu saka izvozvo zvimutema hazvigoni panapa zvipo zvakatonyorwa panapa hazvigoni nekuti imi kana muchifunga kuti munogona kunovakawo musha zvinani munovakawo musha uyu mamusiya pamusha wamakavana kugara ipapo ndipandonoko asiparamba asi chiripo ndechekuti dzimai ane vana vakura anogara achichengeta vana vake kana kuti achichengetwa nevana vake asi inini ina hachada mudzimai haisipo maoko mangu ndati mudzimai amai babonyaro mauya naye ainenda bakumasanga mangoafa pandikamboya satadya kuroya wangu asiku asiresearuke vawe chirasasa ari kuera sabu chirasasa wepapera right zvinopano zvakasvika kumusha kwachanga ari kwero iyoyo nyaya yemutaura neuyu murume yakambosvika kumusha kwanokaenzori imimi pamakaenza nyaya iyoyi makazomboenda kumusha kwacho here kunogara maya yakuna namukoma wakamboenda akapanda touyawo laifunza kuti vatouyawo saka ndaite kuti pamwe vauyawo right, secretary, Nipa. Where is this paragraph? We take that. And I'm going to discuss it without answer. Right. General principles of natural justice in cases involving vulnerable of the community. Animals are the vulnerable of the community. Mazona to Zuripewa. Confusing the Jerusalem. Vulnerable of the community. The rules of natural justice, as explained in this manual, should always be applied. For instance, when a matter comes before the local court, the presiding officer should consider the following. Has the other person or part to the proceedings been heard? Have they been given adequate time and opportunity to respond to the summons? Did they give their side in a comfortable environment where there was no fear or bias by the presiding officer?
Pane chamuri kuti takudzinyira here tichitaura? Takudzinyira kuripo nochikonzero. Inini ndiri kuti mudzimai handichada. Inini muri kuti ini ndamudziva pamba. Iye anofana kuwirirana navabereki vake kuti vabereki ve inini murume andiramba ndakuenda kunogarira nevana vangu kana ndakuenda kwachengetwa nevana vangu. Musha mangu nokuti ndiri kunegara vana vacho nokuti vakaita chihwande chekuti inini ndiri kuchengeta mudzimai uku iye achitaura kuti ari kuchengeta vana kana kuti ari kuchengeterwa nevana still anenge ari mumaoko mangu. Asi kana ndamuramba ndagare pamba achengete vana kana kuti achengeterwa nevana. Musara muda kuti akunokuramba chi? Aiwa kuye anozoramba sei kurambiwa? Pane vamwe vanorambiwa no. So kana imini ndizvamurikufunda makamuramba kudhara ndizvamakapika. Saka kana makamuramba kudhara, so she's claiming here right now yekuti nenawo because ndakabereka vana ndikavaka musha wangu ndichibatsirana nemurume wangu, saka kuti ndibve pamusha apa hazvigoni hazvina kumuyeti inoti inini handisi kuramba kuti agare mumusha ndofunga ndakudzokora. Asi kana agara mumusha haasiri mudzimai wangu nokuti tsamba ichinyorwa iyi ichisvika kumusha tichiri kuna Kadombo ndakati tsamba yanyorwa nana baba ini kese kari pamba ndikupa hapana chandiri kuda. Makaroora? Ndakaroora. Makapedza? Ndansati. Dzisiri kuroora vanhu. Orai, ndazvinzwa zvamurikutaura. Panapa mutemo wacho still unoprotecta panapa kumukadzi. Utaura kuti being because iye kana mukadzi achizvara vana venyu vese vatasva kuchengetai muvabereki muri pamutemo. Ndozvikazoa. So kana vanhu venyu vachitasva kuti vazokuchengetai imwe kana machembere vari kuchengetai vari panzvimbo ipi? Nzvimbo yamakakudzi vari zvazvimutaura. Then kana imimi mati hamuchada mumwe, imimi mumutemo ndovakutaura kuti manje imimi ndimakutsvaka nzira yamungagonera kuti ndimabva mumusha. Saka mungovaramba kuti hamude zvazviri kuda zvinoita hakuita bonde navo ndogara navo pamwe chete. Izvozvo hazvina basa, ndimasarudzi kuti muite izvozvo. So zvatoda kubvunza panapa kuna Chirasasa. Chirasasa, tsamba yamupa wako iyo taiona. Imimi muri kuzwa kuti uyo ari mukadzi hatichada. Imimi muri kutambira mano yenyu here kuti shuwa warambiwa nemurume? Isusu pamusoro chakamuto nyaya isvika ikataurwa Chirasasa, makati takudzoka kumashure takutobvunza panapa Chirasasa tataura nyaya yekusati maapo, but pane zvanda kubvunza panapa kuti imimi pamakaona mukwasha achiuya musha menyu achiti handichada mwana wenyu, imi mukamunyorera zvamakamunyorera kuti mwana wedu anova nezvinhu zvake zvaakashanda, akakupei here chinotaura kuti ndaramba mwana, ndaramba mukadzi? handina kuzoona changambe, handina kuzoona hamene kuti mira ndote zvanonyera ndovamuri pakanyora samai. Alright, mazozvapindura makapa hanini mari? Shere ndakapa Sadombo, ndiri pamwe chete nemudzimai wangu. Sadombo akaenda. Akaenda kuti? Akaenda kwatezva ndokwavakazonyora tsamba. But mutemo wokurambana uendewe kuna Sadombo. Mutemo wokurambana kwevanhu unoendwa padare. Kurambana kwevanhu kunoendwa padare.
Absolutely panagawa. Kurambana kwavanhu kunoenda padare. Mari kukamurana kukama. Saka imimi kana muri kuti nhasi hamuchada mukadzi wenyu, inibvisai gupuro rinobvisa mukadzi wenyu ndaamuramba mumusha. What is mune vana vadii vange? Hapaisina vamwe mukoro? Umwe wacho nainyora form 4 akatokwira naunyora form 4 mari anotisi sofa kwasara vese. Baba vana venyu munochengeta, but amai ava isusu hatina simba rekuvabvisa pamusha pavo. Zvatinogona kungoita panavo ndezvekuti imi machirasasa mazviona mwanonyora nguva mudare. Imimi kana muine musidza mwanyotaurei kwashonga bhadhara. Zvandinoda kuti matiniponzera yakanaka ishe zvakanaka. Mukwasha uyu vakabvisa tsvagirei kuno chete yatinoziva unoora hana vabereka vanhu vese listi yako yeru listi yangu yakakirwa mbana zvakanyorwa ngo zvainzi zvikudiwa makazvinazvo munozviziva zvainzi zviri kudiwa ndozviziva plus inini handigona kupikisana nachezvo kuti nditaure kuti ndakabvisa mari yakati ivo kana vachitaura kuti handina kugona ndabvisa aiwa inini ndiri kubvuma zvese hapana pandiri saka imimi ndada kuti kudai mamune listi yako ndipo ndaikwanisa kuzvitaura zvinofamba sei. Saka ndakuda kuti imimi kana muchizviziva ende kuna adzimai venyu vakuroya ende kumusha kwati ikoko munopiwa imimi listi racho. Kana vapuwa listi tiri kuda kopi yacho kuno kutaura kuti unobhadhara sei kuna atezvara. So achirasasa imimi chinenge chaitika mumusha memwana wenyu munoenda pamusha pacho vaidzi mukwasha varamba musha nevana zvese. Saka mutemo kana uchiti waramba musha nevana vana vandainonzi guardian. So guardian navo wataakuti ndiye muchengeti womusha ndivo varidzi vemusha amai vacho. Baba vati haasada musha. Because munhu ane vana vakawanda saizvozvo hakuna mutemo unotaura kuti ngaabve pamusha paakagara ende paakavaka kusvika asvika paeji yevana 7. Hakuna mutemo unotaura kuti ngaabve. Inonzi inherited. Zvinhu izvozvo ndo zvinhu zvaakavaka achiti vana vangu vachazogara naka. Izvinhu izvozvo ivo pavavaka musha wavo havasi kuzvivakira, vaivakira mhuri yavo. Mhuri ye ichaziva kuzogara pamusha iwoyo yese yakakwana kana kuti vanenge vachipengereka vanoenda kwavanoenda but vanodzoka kana nguva yacho yakwana. Saka ndo musha wavo vaivakawo. But kana baba vaona kuti handisagona kugara mumusha wavo ivo ndo vanofanira kutsvaga nzira yavanogona kurarama nayo. Hazvirevi kuti havafanira kutaudzana. Hazvirevi kuti pakati dambudziko musha mukadzi haataurire murume anomutaurira but zvavarambana ndezvimwe zvavaviri chete. Hamene kuti muri kundizwa zvakanaka. So imimi baba ende munatora listi yenyu tinoenda kuno. Kana mami naye munaye here kumusha kwenyu matirara? listi yacho yetsvagirei kune yezvinhu zvamakachaja mukwasha ndiye handiri kuda iyo.
saka tinoida chipiro kana minaye imwe kana minaye mweya naye then tozokutaura zvinofanira kubhadharwa sei. So the next point vanodzoka mara chiendera